Yo, what's up guys? It is reported that yesterday vakomana vakadadisa in Poland, Voltz Jt na Holitin. As you saw on the previous clip, randa kuplay rai iro. Voltz Jt aitweta kudonzwa hembe pa stage. I don't know kuti vaskana vaiku Poland. Vakabva kuno Zimbabwe vanenge vachiita sei, but mukomana akaita sekunge achakumurwa juzi. Ozihudiranga akapfeka iro. So on this video, I'm going to play some of the clips are mixed in a Holitin. Eva kumana vachita live performance, mundu udzoti, unofunga kuti chii about this live performance they made last night.